Thank you once again for joining us on one of our episodes. You make an informed decision. My name is Robert Afmane. Welcome to Sly Media. And please like and follow our page so that every time we go live on air, you will never miss some of these exciting and informative programs. Remember, we are also on YouTube, Instagram, and LinkedIn. These are some of the platforms where you can find us in some of these programs that we go live on Facebook. Nas tati aiwaka regai tivashedze vapindure mibvunzo yenyu. Makavaona vachita basa kutrojen padhuze neBindura. Vamwe venyu makavafonera, vamwe venyu makabatsirwa. Asi vamwe venyu vanoti ivo havasi kugutsikana nebasa riri kuitwa naMadziBaba Petros. Vamwe venyu munosvika pakutofona muchitopopota mototuka mototi Robert vanhu vako vawakaunza paSly Media. Takati aiwa havasi vanhu vangu, vanhu ava ndevamwari plus vanhu venyuwo zvakare. Tinenge tichiti aiwa regai vauye kuti tibatsirane nhamo nematambudziko dziri kusangana nevana veZimbabwe. Hongu pane zviviri kana zvitatu zvinogona kusabuda semarongero kana mafungiro anenge achiita munhu wenyama. Takati aiwa MadziBaba Petros haasi munhu anoita basa rakavanzika, haasi munhu anoita basa rakawanda. Pavanoitira basa nesuwo tinopaziva pasowe takapaenda tikaona kuti aiwa MadziBaba apa ndo pavanoitira. Haasi munhu watinotiwo zvakare munhu angaite basa agovhara vanhu agotiza. Izvo ndo zvimwe zvatinotanga tatarisa tisati taunza munhu pano paSly Media. Nemibvunzo yenyu yamanga muinayo yokuti aiwa MadziBaba vanomboshanda sei, tati regai vauye vazopindura mubvunzo wemwe. MadziBaba Petros makadii? Tinovhara baba makadii? Aiwa tiripo isusu kuri sei kusowe kuBindura kutrojen kusangano kuri right. Handitika mangozvinzwira patatanga chirongwa. Munoziva kuti vatendi ndimi munogara navo pasowe, ndimi munovabatsira zuva nezuva. Vakawanda vanouya nepfungwa dzakasiyana siyana. Tichimbotanga tichirongwa tingati matambudziko ari kuuya nevanhu vachiti munhu waMwari toda kuti tibatsirwe matambudziko aya. Matambudziko akaita sei? Ya ndinoda kupindura ipapo. Isusu kusangano kwedu kuBindura kuTrojan Mine. Ndine urombo zvangu sekuti kune vamwe vanozotaura kuti vakabuda muBindura havasi kuBindura. Ini ndinowanika paTrojan Mine mupurazi raChihuri. And kuBindura handifunge kuti ndinobva handibve. PaTrojan Mine handibve. Ndingatobve ndichienda novhura mamwe mabranch somewhere. Asi paTrojan Mine handibve. Nokuti nzvimbo iyoyo ndakapiwa naMwari kuti tinamatire ipapo. Tinotenda. Saka pasangano pedu apa pari kuuya vanhu vakawanda. Vamwe vane zvirwere zvekuti inini handigona kutozvitsanangura kuti uyu auya nechirwere chakati. Because hatiti zvekuplana kuti uya kuno kune chirwere chako chakadai, iwo uya kuno kune chirwere chako chakadai. Kuri kuuya vanhu vane BP, vamwe vanhu vanenge vaine TB, vamwe vanhu vakatobirwa. Hatizodi zvedu kutaura mazita evanhu. Asi ndine munhu ini watakarikavhira motikari yake, munhu wemupurisa. Mota iyi yakabiwa akatonetseka chaizvo. Ini ndikaudza Mwari kuti motikari ngaiwanikwe. Kuti auye kusangano kwedu akauya nevamwe MadziBaba vanonamata kusangano rekuna Nyatsime kuchitungwiza. Vasvika kusangano kwedu indakati motikari inodzoka. Yakazobatwa nemapurisa kana ndisingakanganise epabloko remarondera yatoshaikwa. Ini ndakaita kuti motikari iyo irikavwe. Honda Fit yakawanikwa papolisi yekumarondera. Saka pasangano pedu baba kuri kuuya vanhu vakasiyana siyana vakawanda. Zvekuti vamwe vacho havauyi pano nokuti mumwe munhu anenge auya zuva rimwe chete zvake zvikaita obva aenda haazodzoki. Kuti munhu anenge achingotarisa kuti dai zvangu zvandafambira zvaita. Vanhu vane mashave, huroyi, vanhu vane ngozi, vanhu vane mweya wezvikwambo, vanhu vanoshandiswa, vanhu vakasungwa chaivo mudzimba umu kunyangwe nepabonde. Vese vari kuuya kwandiri. Asi vamwe vanozotaura kuti aiwa isusu chatisingazode kubuda pachena. Saka ndadini pajeke sekuti munhu akauya aine dambudziko kumasowe kwedu ichokwadi ndinomubatsira.
uye tine imwe challenge yakadai ndeyekuti munhu anenge ari mumazowe, ari muglendale, ari mubhindura, ari muno muharare, ari kuNorton, ari muchitungwiza, handiti anoda kundiisira inini please go yekuti ndimufonere nyika inei yese pasi rose, ndikagona here kufonera vanhu vese vari muno, ndaiparire nyatwa chaiyo hospital yemuno yaiita izvozvo ingadai yakabhuruka kare, handiti munhu ane right. ini ndakataura zviri pachena pandakataura pakutanga, ndakati vanhu vari muno munyika, vari muno muZimbabwe, ndoda kuti ndibve ndangotaura nyaya dzangu dzese. Kana muine mubvunzo mozondibvunza, vanozobvunza vobvunza. Ini ndakataura pachena, ndakati anoda kuuya kuzondiona kubhindura, sunungukai muuye mufambe. Handina kutaura kuti munhu wese anditika achandiisira please call kana kuti achandiisira audio ndobva ndamubatsira pafoni, because tine sangano riri kubhindura patrojan mine. Ndinoda kutenda Mwari kuti isusu takakwanisa kuiswa pamhepo, asi ndiri ndega ndakanga ndisingatozvizive kuti basa raMwari rinogona kutokura vanhu vakawanda vakakuona. Ndaitozviramba izvi, asi nguva yaMwari, time yaMwari yakakwana. Ndiri kupindurira pekuti tine hama dzedu vapostori, vaprofiti, vamwe vanotaura kuti hasi waJohani, Johani haana kudaro. Aiwa, baba Johani isusu vakatofa motikari tisina. Baba Johani vakaenda tisina zvimwe zvinhu zviriko izvezvi zvavako. Saka zvinhu zvinochinja nguva yega yega yakasikwa naMwari. Nyaya iyi haisi yekutukana iyi, yekuti kana vanhu vandiona pamhepo tobva tatukana kuti auya hasi waJohani uye ndewaningi. Tese tiri vana vababa Johani, asi munhu mumwe nemumwe ane matumirwo nebasa raanenge apuwa naMwari. Saka pasangano pedu pari kuuya vanhu vakawanda zvokuti iyo zvazvishamise patiri kutaura kapa. Makatarisa mameseji mumwe anenge achituka, itsika yevamwe vanhu yekutuka, ende vanhu vanogona kuwanda, ende zvizive kuti tiwewo paunenge uchituka ipapo, pauri kutuka ipapo unotori nevamwe vanhu futi vanokutukawo iwe. Hakuna munhu asingatukwe nevanhu. Saka ndiri kuda kutaura kuti varwere mukunge vauya ngavateedzere zvinotaurwa nemweya mutsvene, nokuti munhu anouya aine dzake pfungwa. Senini ndinogona kuenda ndichiti ndinofanira kuitwa zvakati. Mweya mutsvene ukataura zvawo, inini ndinenge opposite kuti zvataurwa nemweya mutsvene dai ndaitirwa izvi. Handi munoona zvakanaka. Saka dai vanhu vanouya kwatiri chekutanga vanzwisisa, vatora time yavo vachizviisa kuna Mwari kuti vakwanise kubatsirika. Anyway, ndinoda kupindura pekuti vamwe vanhu vari kutaura kuti isusu hatina kubatsirika. Ndofunga hama dzaMwari, inini ndine vanhu vakauya kwandiri vari muno muZimbabwe, vari kunze kwenyika, vakawandisa vana. Uzoshayiwe makompleni pavanhu vese vauya kwauri, hazvishaikwe. Kana munhu wakatomuitira chakanaka anogona kungokutuka kuti wanditadzira, kutogonera munhu kumutadzira. Asi kumba kwangu ini ndakanga ndisingarare usiku nemasikati, kana nanhasi nditori nehope kuuya kwandaita kuno, asi ndauya kuti ndipindure pari kutaurwa nevanhu kuti isusu apa hatina kubatsirika, apa hatina kubatsirika. Ndiri kuti hama dzaMwari tisafuririke, tisapesaniswe nezambuko nekuda kwevanhu, nokuti kune vanhu vanogona kukutaurira mamwe matauriro asiriwo. Ina handina sangano randakatuka, ndakati anobva kuZayonja, anobva kuAnglican, anobva kuRoman Catholic, anobva kuzviratidzo zvevapostori, wese munhu waMwari. Handisarudze munhu, ndinoda munhu wese sezvaari, semunhu auya nedambudziko. Kana vanhu vakatobva kuna Aguti vakauya kwandiri, handisviko ndichituka Aguti, because Aguti vane chechi yavo, ende Aguti munhu mukuru kwatiri. Handimazvona, handituke kana vanonzi vani vapowo mwazha vaive. Hamundinzoti chitaura zvapowo mwazha, tapowo mwazha vakazodai vakazovadai vakati. Ini ndinongoita basa rangu raMwari saizvozvo sekutumwa kwandinenge ndaitwa. Ndisingateedzere zvakaitwa naPeter, zvakaitwa naZakaria, zvakaitwa naNinge. Ini ndinoita zvandinenge ndaudzwa nemweya mutsvene pamusoro pevanhu vanenge vauya kwandiri. Saka ndinotora dambudziko remunhu ndoriita rangu, ndomashandira andinozviita. Saka kana nanzi nemweya mutsvene ndiite mazuva 3 nemunhu, handizoite 4 days. Zvakafanana nemi panapa. Ini ndakauya panapa, handiswere ndiri panapa, pane vamwe vanhu vari kuda kuuya panapa. Chechipiri, kana munhu achinge andifonera ndataura naye pafoni, handigare ndiri pafoni nguva dzese, ndinopa munhu time. Ndakati munhu 2 o'clock akazondifonera na 3 o'clock zvapesana. Ndakati munhu na 1 akazondifonera na 4
totally zvinhu izvozvo zvakatosiyana. Kazhinji panapa ini ndakadawo kuuyawo kuno kumunogona kutondiudza kuti time yenyu imimi yakapishida kuuya yapesana. Saka isusu takada kushandisa kuti chimasowe, saka zvauri iwewe munhu wekumasowe ita chero nguva yandada inini. Hazvisiri izvo, ndine zvakawandawo zvekuita zvinoda kuraramisa mhuri yangu, nokuti ndine mhuri. Mumwe munhu anondifonera na2. Ilaki kuti ndakapiwa mudzimai anotenda, anonzwisisa kuna Mwari. Mumwe munhu anondifonera na2 na3 o'clock AM. Anditika andiregedze kudaira foni yemunhu as a video call, andidaireka nokuti ndiri mumachira nemudzimai wangu, munobva andifonera. Uruda kuonei? Uruda mweya mutsvene here kana toda kuona isusu tese takafuga kumbeza? Saka ndine urombo hangu nekutaura mashoko akadai. Ndizvo tinoda kuti pajeke. Dai Mwari watibatsira. Chechipiri ina handina kumbotaura, hatidi kunyeperana vanhu vaMwari kuti pamasowe hapashande mari, hakuna sangano isingasevenze mari. Kuti inzi church unenge uine mari pachechi ipapo. Kuti ufambe kuenda kurwendo kana kungava kumusha kwemunhu pangava pamasowe panosevenza mari. Zvinhu izvozvo ngazvivekiye. Ndine vanhu vakawanda vanondibvunza kuti munoda mari here, kuti kana ndichinge ndasvika ipapo ingaite mari. Pamwe pacho panoda kushandisa pfungwa 5. Semunhu akaenda kuchikoro, semunhu mukuru notomwecho notozonyara kupindura kuti ava ndibaba wangu ava. Ndikavapindura kavanogona kubatikana. Tozongoti aiwa regedzai tinyarare tisiyane nazvo. Vamwe vacho vanogona kundifonera baba, vachitaura zvinenge zvinyadzi, vachitaura zvinenge zvichii. Ndotozoona kuti uyu munhu haasida kutaura, haasida rubatsiro. Saka chapinda mari ifoni nhamba yake nehangu dzasangana. Saka dzapindirana panguva isiriyo. Ini zvandirozoita handituke vanhu, handidi kupindira zvakaipa. Ndinobloka nhamba yacho yauya neshoko rakaipa, nokuti ndine mudzimai. Kuva panapa handisi kutsvaga girlfriend rekudanana naro. Ndine one mukadzi wandakapiwa naMwari, ende ndinotogutsikana kuti ndiye mudzimai wangu iyeyo. Handisi kutsvaga vasikana kai, zvekuti vasikana vangada kundifonera vachida kutanga kuema nevakadzi vasina kuroorwa vachida kuema. Ndine pamwe kune mbiri kai kuti mapostorandi vakadzi vakawanda, saka apa mutozviadvertisa kuti ndine one, saka vakutoziva kuti ndinofanira kuti wechituka. Aiwa, kwandiri manje wakauya wafamba rungu 10. Aiwa wafamba rungu 10 kuti mubhindura chaimo ndakatomboedzwa muedzo nevakadzi vemubhindura. Mukauya kwedu kune nzvimbo inonzi touchline bhindura, vaitomboya pamasowe. Asati asvika ndaibva ndamutaurira achiri kurefu kuti vanhu vemutouchline, kumba kwenyu munomira pai touchline, pana pasangano tiri kuda vari kurwara, hatisi kuda touchline. Saka inini kana munhu auya kwandiranga wemusikana aroda kuroorwa, indiroita muteuro wekuti iwewe uroorwe nemukomana wako. Ungave mudzimai wakarambwa, inini handisirini ndinozoita murume wako nokuti wakarambwa iwewe. Inini ndinotokubatsira udzokera kwawakabva kune murume wako. Ungava mudzimai ane dambudziko rembereko, inini handisirini ndinozoisa mbereko yacho mumauri. Handitika handise mbereko pavanhu kuti uyai kunoku ndikuitei. Vamwe vanoti holy sex, ngezai ndipajekese zvakanaka ipapo kuti uyai kunoku, inini kana ndakupai nhumbu, kana maane nhumbu imimi, nhumbu iyi ndiyemwe yamutsvene munonzi Sara kana kuti Rusia. Handiite izvozvo. Inini mudzimai akauya kwandiri ndinomupa muteuro weuchiko. Vanobika munamato, nditori nechembere dzinobika muteuro kumasowe kwedu wekuti munhu arapwe apone. Handitika ndapindura chete pekuti vamwe vanozoti ndiisei mbereko, handina mbereko. Ndine vanhu vakawanda vanondifonera kuti baba uyai mundiisire mbereko yangu, ndiri kuno kuSouth Africa, uyai mundiisire. Ini ndiri kuti handiise mbereko mumunhu, ndinoita muteuro. Munhu wova nembereko otsvaga mukadzi kana murume waakakodzerana naye wekudanana naye, kwete inini. Kana kuine vamwe vedu vaiita izvozvo zvokuti vanokuisai mbereko, ina handisi type iyo. Ini nadziba yangu kana wakuda mwana wanoudza inini. Iwewe kana wakuda mwana unoudza wako anonzi mudiwa wako pamoyo pako. Ndati ipapo pave clear. Ndizvozvo. Ndisaone dambudziko nokuti takanzwa nekufonerwa. Vamwe vanoda kusekerera MadziBaba Petros, uyai kunoku baba mundiisire mbereko. Ndati ina handiise mbereko, uye handibve kubhindura kuTrojan mine. Vanhu vese ngavanzwisise, ndinowanika kubhindura paTrojan mine mupurazi raChihuri, pasangano pedu handibve, ndiri kudzokorora ipapo. Ukandiona ndisipo pamasowe
handina mari yedhiziri yekuuya kumasowe nokuti unogona kundifonera ndauya pamasowe handina kana mari yedhiziri ina handikadire dhiziri kayekuenda kunoshandira vanhu kumasowe ndinotodirirwa dhiziri nevashandirwi kana nevapostori kuti ndiende pamasowe. Mweya mutsvene hausika unozobva kudenga obva wandidirira dhiziri. Mweya mutsvene unouya kuzobatsira dambudziko rine munhu. Kuservice station kunodiwa mari. Mari yacho haibudi muvhume matinenge takapfuka matichiti Mwari kwauya baba Robert vari kutemwa nemusoro. Handitika imimi munofanira kutaura chichemo chenyu mubatsirwa nemweya mutsvene. Asi mapedza kubatsirwa nemweya mutsvene panoda kufunga. Inini ndinofarira kunyanya vanhu vanoenda kumapentecosta. Why? Ndoda kuti ndipajeke ipapo zvasiyana nekwedu kumasowe. Munhu anoenda kupentecosta akangopedza kunamatiwa namufundisi kana napasta anobva afunga kuti pasta varida kutenga grocery kumba kwavo because basa ravari kuita ndere kundinamatira ini nokundiropafadza kuti nditengese pamusika kana mushopo mangu ndiite mari. Handiti asi kwedu isu kumasowe unonzi aiwa iwe uchazotendwa waenda kudenga asi uri kuda rubatsiro pane munhu ari pasi panapa. Handitika saka ngatibatsirane ini ndichikubatsira iwe uchisa rubatsiro. Ndofunga maridzo dzacho dzinenge dzakanga dzakatisiyanei ndofunga kubva kwekutanga uko. Handi mataura mukati baba John pawakafa kwanga kusati kwani WhatsApp. Saka izvi zvakuchipinda manje kuti WhatsApp inoda kana kuitwa data bundle handiti kuti mutaure even nemunhu wacho mutenda anenge ari kunze. Kumapentecosta vanobva vati dyo. Mufundisi akamira pamberi anobva ataura kuti love offering mufundisi ada kudya mufundisi ada kupfeka. Zvichidai pamunombotaura kumasowe semataura muri kuita nhasika hamunyanyojekesa kuti ayo ane nhasi mubva manyatsotaura kuti panodiwa Petro. Zvino isusu pamwe vatendi mapostori tanga sati akuudzwa kunzi ayo baba even vaine mweya pavari kuti vauye kunokoka panodiwa mota iniswa Petro kuti vatisi vauye kuzotishandira. Ini ndakagara ndazviramba nokuti ndandira kuti kubatwa nemweya nhasi vanhu pavazondiona pamedia ndakatotanga basa remweya ndine 8 years. Ndaitoone madofo evatungamiriri musangano vaitoti ndakapiwa mari vairamba, ndakapiwa motikari vairamba, ndakapiwa bhazi vairamba vachiti ngirozi yedu inozodzokera kumatare. Inini dzidziso iyoyo handiide pamberi pangu yekuramba zvinhu zvauya yekuramba mari because kuti ndidye ini ndipfeke hembe. Handimuriona gemenziri handinaro. Gemenziri ndakarisonesa $50 50 US ndakatopfeka $50 yegemenzi. Dai nandine munembo wacho unoita $10 kukomberesa. Handitika saka tikutaura $60. Handiti pushira ndakapfeka iri ndere $25 ndo chandikutotiwo chakachipa chipushi. Saka ininika chandisingadi ndechekuti ndaenda pamasowe kana kuti ndafamba ndaenda kumusha kwemunhu ndobva ndaisirwa muchinjiko mutatu anzi muchanotendwa mberi. Ini ndauya kunobvisa ngozi yepamusha penyaya ndisina kuisa ipapo ndobva ndanzi muchanotendwa mberi kana maenda mberi. Saka vana vangu kana ndasvika kumba vachadya gushi iroro remuchinjiko ere wandauya nawo. Vana vangu vanofanira kuwana chinhu chekutambira nokuti ndo basa randakapiwa naMwari. Vanhu vepentecosta vari right because vanotaura chokwadi. Handiti isusu manje unoda kuzotsvaga plani yekuti ungataura nesei nemunhu kuti undipe mari. Munhu unofanira kungofunga kuti ndaenda ndabatsirwa zvimwe chete. Mweya mutsvene uri kutaura kupentecosta nemweya mutsvene uri kumasowe ingirozi dzese mazita chete akasiyana dzese ingirozi hapana isiri ingirozi pepe mabasa chete akasiyaniswa naMwari. Because mumwe munhu anoda kunamata achitamba gitari, mumwe munhu anoda kunamata mbira dzichirira, mumwe munhu anoda kunamata akapfeka gemenzi. Saka hapana pasingadiwe mari. Handiti right. Ipapo hatisa kuti tipati tenderere rega ndibvunze mubvunzo semabvunzirwo andinomboitwa kana uchiuya kwandiri. Mubvunzo unoti MadziBaba Petros vanoonekwa kupi? Vanoonekwa kuTrojan kubhindura inge address yavo iripo kana phone number vafonere vanogona kutokupa ichi my directions. Mapedza ipapo bvunzo kupedzira MadziBaba Petros saka vanobhadharisa here? Saka nhasi rega ndikubvunze mubvunzo MadziBaba Petros munobhadharisa here? Nekuti inini mubvunzo yoga ndanzwa zuva rega rega unotouya MadziBaba Petros vanobhadharisa here? MadziBaba Petros saka ndosaka ndakushedza ndakati baba uyai kunotipindure mubvunzo yevatendi. Mubvunzo wenyu unouya kwandiri kubva kuvatendi unoti MadziBaba Petros vanobhadharisa here? Ichokwadi ndinobhadharisa chikonzero vanhu havagoni kufunga. Hakuna munhu anotenda upenyu hwangu hwese muri kufunga kuti nekukura kwandaita kunoko mu8 years dzandakatanga basa raMwari ndichibatwa nomweya mutsvene ndaiva mwana mudiki.
Anditika munhu aitova muimbi ndaamai vangu patime iyo vaitoimbira Mweya Mutsvene. Ndakatendwa nevanhu 3 vakauya vachitenda vega. Mumwe akatenga motikari yakarambwa nevadare, mumwe akatenga bhazi yakarambwa nevadare, mumwe akaunza mari zvikarambwa nevatungamiriri vachiti tinofanirwa kutengerwa nokati katsvimbo kekubata mumaoko nekajira kayanzi kemutumbi 3 meters. Saka inini ndinoda mari kuti ndikubatsire, ndinoda mari. Munamati andinobika kutorapisa vanhu vari kurwara vari kuya pamasowe, ndinotenga nemari ndounganidza minamato yangu. Anditika mari yacho ndinenge ndaipiwa nevanhu, saka ndinozoibvisa zvinhu izvozvo mumari dzandinenge ndiinadzo dzandapuwa kuti munhu uwane rubatsiro. Saka iwewe ukada kutaura kuti haingondibatsirai mozonotendwa mberi, indoburitsa mari ndorapa iwewe obva waenda pedzezvo ndionenda uchituka kuti kuna Mweya Mutsvene. Iwe wauya makumba akazvimba waraiti wakuzoenda uchiti kuna Mweya Mutsvene ndakurapa nemunamato wangu, wandapiwa mari neumwe munhu iwewe zvausiri kuziva. Saka munhu ngaashandise pfungwa dzake. Inini mari ndinoida, ndakabvira pakudhara ndichitaura handina kuramba mari because gemenzi rangu ndere $50 munembo ndewe 10 saka totaura $60. Handidi kupfeka shoti redhora, t-shirt yedhora, slippers 50 cents. Hausi mupostori akanaka because iwe kana uchifamba nekanokati uchienda kwaatezvara nendebvu, handinogona ndine ndebvu idzi. Vamwe vanogona kusvika vachiita respect kwaatezvara kuti makadiko baba vachiisa muchinjiko so. Handitika atezvara vanotoomberwa gushi baba, kutoombera kuti makadiko baba ndo vakakuberekera mudzimai. Vamwe vedu havana respect, anoenda nekanokati asina grocery achiridza muridzo kuna atezvara. Chikonzero unenge usina mari. Ngatiudzei vanhu chokwadi vatiri kushandira. Because pamwe pacho ukasvika kumba kwamuprofiti babaka munogona kutonzwira tsitsi kuti ngatimunamatire munhu waMwari achitoziya nenzara ari pagraund. Ina handidi zvinhu zvakadaro izvi. Saka kana uchida rubatsiro iwewe bata chimwe chinhu, bata something ndikuitire something. Bata something ndikuitire something. Zvisingareve kuti ndiri kuramba vanhu vasina tondozvona kuti uyu munhu haana, asi uyu munhu istubborn. Saka ndiri kukumbira vanhu vaMwari, shoko rangu rekupedzisa riri kuti munhu wese ari muno muZimbabwe, uyai kuTrojan Mine ndikubatsirei, uyai tionane fair. Ukapinda mubhindura kana warasika unofona, kana uchinge warasika uri mubhindura unoenda unopinda murodhi yedomboshava. Wapinda murodhi yedomboshava unosvika panonzi pasava, vamwe vanoti saba, panonzi pasava. Ukasvika pasava ipapo ukabvunza vanhu vari pabhawa vasina kupfeka magemenzi, zvidhakwa zviri pabhawa, zvinondondiziva kupfuura apostori. Zvabva zvanzi naLilian Maburutse. Saka muri kuti munobhadharisa here uyo mubvunzo maupindura. Zvakanzi naRuza Shila chiri muta, chokwadi chisingaputse ukama, muchaneta zvanyadza. Hanzi muri n'anga MadziBaba, vazhinji vandinoziva vanoramba mari, vanototi zviri nani kunditengera something pane kupiwa mari, mweya kana usiri wekutsvaga unoenda. Ichokwadi kana dai mweya waienda nechikonzero chemari ungadai wakaenda kudhara, because kutochembera kwandiri kutoita ende basa iroro harisi kumira nekuti uyu ataura. Ndo vanhu vanotenga masiripasi vachipa muprofiti, havatenge snika. Uya ataura zvakanaka, vanotenga siripasi oyana rore 50 cents. Unoigirwa chibhutsu chemachina chekuti kana chichifamba so unosara usvika kwauri kuenda chaputika. Havatenge snika. Kasi alright, iyo mari dzekuti mweya munhu ane Mweya Mutsvene haafanira kunge achipiwa mari yakabva kupiwe? Ndiwo baba Johani vaiti inini ndine mweya saka mufanira kundibatsira. Shoko raari kupindura rega ndikupindure musati maenda kurefu. Midzimu ndiyo yairamba mari. Mweya Mutsvene haurambe mari because Mweya Mutsvene ndiwo muridzi wemari. Mwari anoziva pane goridhe, Mwari anoziva pane mari. Saka ukaona Mwari asingazive mari, ukaona muprofita anotaura kuti handidi mari, ndakabva kudenga mari handiizive, ing'anga ye ndo ng'anga yaataura iyi, ndo dzinonzi ng'anga manje. Because Mweya Mutsvene ungataure ngirozi ngauye pandiri kuti handizive mari. Ndopiwa 10,000 ngirozi yobva kuti handisi kuziva. Asi sekuru vangu vaiti mari makwati, indobva ndati mari makwati. Saka takasiyane. Ini ndine Mweya Mutsvene nyango yakataura vanhu vese vazhinji vari kuuya kwandiri vari kupona. Uyo zvaari kutaura ndezvakewo zvaari kutaura, asi kuzoti ari kutaura kuti
haipfungwa dzake i-comment section ndo basa rayo rekukomenda. Saka tipindure. Ngatiti munhu abhadhara nokuti kazhinji vanhu vabhadhara kudaro hameno kuti munoshanda sei muchinge mabhadhara nepapo because imwe foni inobva yava kuti Robert Madzibaba Petros ndakavapa bhadhara mari dzangu zvinhu hazvipana chiri kubva chafamba. Saka handizondopindura ndichiti chiipapo inoti ndenge sina mweya pamusoro iyi munhu akakufonerai mudzosere kwandiri inini nditaure naye because munhu pandinomufonera ndamuitira muteuro pasina 3 days unonzwa munhu achitenda. Saka iye zvino zvandichaita manje ndichapota ndichishandisa foni yangu kurekodha munhu zvaambotaura pakutanga achikonfesa basa rataita because mu3 days unozonzwa futi makutaura kuti munhu mumwe chete ambotaura kuti ndatenda ndaitirwa zvakanaka nemweya mutsvene pana baba ndiye akudzoka achitaura kuti hazvina kufamba. Dai Mwari aita zvandinofungawo inini pana Mwari wacho angadai akabva pachigaro kudenga angadai akupenga because munhu anongochinja pfungwa anytime. Uchipedza kumubatsira uchimuita zvakanaka mutenda akangobva pauri akafamba akasvika pane uyo akatanga kuudzwa kunzi zvawakaitirwa zvisiri zvotauya nemhiko chaidzo akufunga kuti zvaakaitirwa kumashure uko hazvisi yet unenge uchipesana nezambuko rako. Ina handituke vaprofiti aminowai vanhu vachifurira vashandirwi kutuka inini ina handituke vaprofiti nyangwe muprofiti akabva kuzviratidzo zvevapostori nyangwe akabva kuzioni ndinototi ihama yangu nokuti ane mweya mutsvene ane nyasha dzajesu. Kana munhu akatobva kwamakandiwa achingotaura ndine mweya mutsvene nyangwe akapfeka sutu tinotobatana takaenda kunoshandira munhu akapora kuti chiri kudiwa kupona kwevanhu zvisinei nekuti ndini baba Petros ndaita izvi kana kuti zvaitwa nanhingi. Nhau ndeyekuti wabatsira vanhu here vapona. Vamwe vanobva kuti hanzi Madzibaba Petros ndisati ndabhadhara ndaivafonera vachidayira foni yangu musi wandakangobhadhara wavakabata mari yangu chete havachabatika. Aiwa handirekedze kudayira foni kana ndapedza munamato kana ndikarambe ndichikutaura nemuhani munhu foni yacho ndikoramba kana wakaenda kuhospital chaiko woramba uchidzokera chete uchindibaye majekiseni emari yandakabhadhara zvingaitike handei kuhospital uko kugomo tosvika ndobhadhara $10 ndobayiwa jekiseni ndakadzokera mangwana ndinobayiwa jekiseni rire $10 yandakabhadhara kana ndinotodzokera futi neimwe 10 ndibayiwe rimwe. Handibvunzi ndikubvunza mubvunzo inouya kwandiri nhasi ndatokubata ndakati uyai pano Madzibaba. Ichokwadi chero vakandida futi mangwana ndinogona kudzoka kuzopindura zvimwe kana vaine umwe mubvunzo ndatini nemukunge munhu andipa mari ndakaita muteuro yake 3 days dzatawirira ndakapedza ndikazomupa imwe kosa akapedza ini ndatopedza naye ndakutoita zvimwe because ndakaita makore ese dai makore ese ndichingoshanda vanhu 2 vanhu 3 dai Mwari akainga inini nemicheteka vese vanhu vese vari muno munyika havaizotariswa. Saka ndinotarisa vanhu vakawanda vari paground vari pamasowe nevanhu vanondifonera pafoni apo vasiri pedyo neni saka ndiri kuchitarisa kwakawanda zvokuti kana kumba kwangu chaiko handina time yekuraramba ndichiita muteuro yemunhu ari kunze kwenyika kandituma izvi kuti baba endai kumusha kwenyu musha kwedu munoshandira pamusha pedu handitika ndinoenda pamusha paandituma ndinobatsira dambudziko riripo mukunge tapedza dambudziko iroro handiti iye kana akuzoda zvimwe inini kana ndichibuda kuno kane raitika ikusimuka kubva ikoko kukwira ndege kuuya kuno kutomubatsira sezviri kuita vamwe vanhu vari tokwira ndege kubva kunze kwenyika vouya kumba kwangu ndovapa pekurara vorara mumba mangu bozi kumba kwangu ini handirari pasi kazvikutaurwa nevamwe vaprofiti panorarwa pasi kutori nemubhedha yekuti ini mukatosvika munogona kutofunga kuti muri mulodya nemuhotera mugona kutokanganwa kumba kwenyu muchifunga kuti umu ndomaamba mani mumba menyu totozwa kuti aiwa mazuva enyu munamato mazuva matatu akwana chienda then vamwe vanotiwo hanzi Madzibaba ndabhadhara tapedzerana sei kushandira kwamuri kuita hanzi vanozopedzera vakutondityichidzira toti ini ndinda kubhadhara yanditi pamwe ndakuti afollow up kuti Madzibaba muteuro chichi hanzi vanopedzera vakutondityichidzira zvoti ndakutochiwa kubvunza saka handizi kuti mweya uyu ndewa Mwari here kana kuti nemachichidziro anda kuti Madzibaba Petros hanzi kuti saka Madzibaba sei muri kuchichidzira vanhu handina munhu wandikachichidzira vakafona kavachiti pamusoro iyi ndoda kukupindurai handina musandichichidzire inini ndinotoda vanhu ndinotoda vanhu kuti ndinogona kutopfuura madira andinogona kuita mumwe munhu ndogona kutopfuura madira andinozviita inini hakuna munhu akauya kwandiri wandisina kubatsira asi imwe nguva handiti munhu wakamuti no ndine munhu wandiinaye wandiri kubatsira because munhu anenge aine private yake
iwewe hauna right yekunzwa secret yemumwe iye haana right yekunzwa yako. Ndakataura kuti panapa ndine vanhu ndichakuudzai kuti mundifonere. Handiti munhu anoramba achifona ukamuti mira inoramba achiti achifona. Ani muri kuona zvaakuita kunge mhosva mai. Ndo patinozoti aiwa munhu waMwari muri kuda kufona here kana kuti inyaya yemuedzo imbomirai isusu tozokufonerai. Plus inini ndakaita muteuro wenyinini mukunge ndaita muteuro izwi randiti chiita mazuva 3 emunamato. Handitika tiri mukati memunamato wemazuva 3 kozvokuzofonerana after 1 hour after 30 minutes after 1 hour after 30 minutes Mwari wacho anenge andipindirawo here. Hadzina Gracious Makuta hanzi get away godobori iwe. Handizoti inini here kwakuti MadziBaba handichazozoti pangonzi get away wegodobori iwe. Ndo zvakanzi naLilian Maburutse kubhadharisa manje amen muchaneta zvanyadza haiwa ingori white garment ndigodobori uyu. Saka ndimuri kutaurwa. Darlington Musasa hey stick ku comment section presenter and asi une comment ipo yawaita yauda kuti ndiwe zvitaurwa kazi naMadziBaba Petros kuti hatingarambe tichingoverenga yako chete. Gracious Makuta tivhurire live tibate godobori akapfeka garment uyu. Handizivi kuti vada kubatwa sei apa kuti mubate sei. Darlington Musasa paJackson apo uri tsotsi Petros. Ndo pamwe ndo comment yanga ichitaura kuti handisi kuverenga. Hanzi uri tsotsi Petros naDarlington. Ari kutaura zvakanaka. Mafungiro ake aya hazvina kuipa. Makambombira. Handizive kuti ndakambombira. Hatida kuti vanhu vajekese. Kana wakabirwa Darlington taura pa wakabirwa naMadziBaba Petros tsotsi racho riri pano nhasi taribata riri mustudio. Nditori pachena live program. Kana wakabirwa naMadziBaba Petros ndiwoyu mukana tumira futi message yako titese tibvunze kana zvichitonetsa unogona kana kutoya nekuWhatsApp vanotipa maproducer kuti message yawo toiverenga zvakare. Kana wakabirwa toda kuti pabude pachena tijekesana. But kana zviri zvekungokomendawo zvekuti une free data ne free wifi wongotuka sekuti Petros matauro ari kuita handione chinhu chakaita chinhu chakanaka. Chinangwa chekuti taunza MadziBaba Petros kunoziva kuti kana paine vari kugunun'una ndiwoyu mukana wekuti tigadzirise zvinhu izvozvo. Chinangwa chechirongwa neSly Media is to build bridges, hachisi chekuparadza. But kana usina chavakakutadzirawo wongoti munhu itsotsi. Kana usina kubirwa wongoti munhu itsotsi nekuti tiri mucomment section. Handione zvazvinobatsira kunyarara futi zvakare kunogona kuti uwane dignity. Rega timbotora short break timbonwa mvura. Patinodzoka tirakunzwawo uchapupu kubva kuna MadziBaba kana kuti vatendi vakabatsirwa naMadziBaba Petros. Kana vakabirwa ndiwoyu mukana tinovabvunza votiudza kuti chii chavakabirwa neramuri kuti tsotsi nhasi riri munhu. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Tinokutendai nekuramba muinesu pachirongwa. Nhasi taunza MadziBaba Petros kubva kusangano ravo kuTrojan kwavanetira padhuze neBhindura. Tikati aiwa MadziBaba, vanhu vakawanda vanofona kuno vaine mibvunzo maererano nemabatiro amuri kuita basa raMwari, ende mimwe mibvunzo yacho isusu hatigone kuipindura. Ende tikakubvunzai zvakare pasiri pachena saipapapa vanogona kuti aiwa
pane zvakavanzika zviri kuitika. Huyai kuno kustudio tiite nhaurwai muchipindura mibvunzo yevatendi venyu. Iye zvino izvi kana paine vane mibvunzo nyorai mucomment section. Chikumbiro ngandimbomirai kutuka. Vakabirwa madzibaba vari pano. Haikonai kuzofona vaenda kana kuzokomenda vaenda. Murume ari pano. Kana ivo vanogona kuzokupindurai mumwe mibvunzo kana muchinge mavafonera, tumirai mibvunzo kwatiri tokubvunzirai isusu vokupindurai. Iye zvino izvi regai timbonzwa madzibaba Maxwell. Makadii madzibaba? Tinotenda. Murume anonzi madzibaba Petros makatanga kumuziva rini? Murume anonzi madzibaba Petros ndakamuziva nokuda kwokuhwara pandiri inini. Ini inofunga ndakaita 2 years ndisingakwanisi kusumudza makumbo aya. Ndisingakwanisi kana kutobuda payadhi kumba ndichigara kunonzi kumukumbura. Munhu anopano pachimbiru unamata nguo chena kumakore. Saka ndamuziva murume uyu ndobva ndaenda pasangano pabhindura. Ndasvika kuonana nomurume uyu pabhindura. Akandiitira munamato yaakandiitira. Kubva ipapo ndakabva ndichifamba. Kusvika nanhasi ndikufamba makumbo yangu yatova right. Zvese zvangu zvakasungwa zvese zvatova right. Nofunga mumba mangu zvakare magetsi yanga akatodzima kumakore mairi. Apa ndikutaura pachikuru. Yanga akadzima kumakore mairi but izvozvi magetsi yakabaka. Ndiri kutenderera mberi. Saka ndinoshamisika nevamwe vari kutaura zvinhu zvisina basa. Ngavauye pabhindura pacho vaone basa riri kushandwa non'anga yavari kutaura. Nagodobori. Kana vauya voona basa riri kuitwa nogodobori. Asi ndiri kutenda kuti murume akushanda basa raMwari. Sekundishandira kwaakaita inini. Akashandira inini, akatanga kushandira mwana wangu, akashandira inini, akashandira mudzimai wangu. Iyo mudzimai wangu asingagoni kubata nomaoko ake. Kubva kushandira kwakaitwa izvozvi chishane ichochi. Tatovasiya madzimai angu vakutoti zvese zvatova right. Muri kumukumbura, shoko rakasvika sei kuti kubhindura kune munhu anonzi madzibaba Petros ari kubatsira vanhu? Alright. Shoko rakasvika nomwana wangu ndiakatanga kusvika paihwara. Anoshanda pachipatara, mwana wanga asingatoshanda. Akatoenda nomurume wake akatiita zvekutotakuwa. But akabvapo akufamba nanhasi zvatori kubasa. Ashandiwa nomadzibaba Petros iwawo. Ndo zvakaitika shuwa. Saka ndi kutozviti shokwadi ndopa akazondiudzawo saiziva kuti inini handisi kugona kufamba. Ndo zvakaitika. Ndabvapo ndikasvika kumusha ndakatravhera kaviri kesi. Ndakafamba ndofunga 5 km. Yanga ndisingagoni kufamba. Ndikakwiza pamukwizwa ndikadzoka. Mangwana ndikamukazve ndikaita saizvozvo. Ndichitesta kuona kuti shuwa makumbo yaaraiti here. Vana pandakasvika vakanyasa kuziva kuti baba mapora. Nokuti wakaunofamba kwanga ndakuita. Kureva kuti ndanga ndatopora shuwa. Zvichibudikidza nomadzibaba Petros. Anditi vamwe vanogona kuti madzibaba Petros vakubhadharai kuti handei munondipupurira kuti makanga muchirwara. Mabhadharo ere namadzibaba Petros? Aiwa, hakuna chavandibhadhara kana chimwe chete. Kuti uyachete kuti titaure tizivise vamwe vanonhamo nematambudziko. Ndabva mukudaro ndakatenda kutotora vamwe vandakadhirekta vakauya futi vakabatsirwa. Zvokuti dei vanga vachikwanisa kusvika pano vaitosvika. Saka dena ndakabhadharwa ndaitora varwere vavo vachiuya. Ndakafonera varwere vakawanda vakatouya. Saka ndinochishamiso chiri kutaura vanhu sekutaura kwaari kuita saizvozvo kuti baba vanobhadharisa. Tikatarisa kumashure uko amenoti Johani waari kuteedza ndoupi? Nokuti Johani kare waiti musapinde imba yezvidhina, musarare pamubhedha, musaone TV. Kureva kuti vari mumadhorobha izvozvi vanonamata hasi kuona TV here, vanonamata hasi kutenga mota here, vanonamata hasi kumwa tii here. Saka pano dambudziko rawo ndepapi paari kutaura izvozvo? Mota vari kukwira mahara here vachiisa mvura here. Handivakisa Petro kuti vafambe vachitiri kwaJohani. Saka nesu tiri kwaJohani. Seni ndakanamata makore nomakore. But tsvimbo inomurume yakasiyana novamwe vese. Nokuti ukasvika ipapo unobva wapora panguva iyoyo. Kwete mangwana. Kana usina kuporawo pamwe pano dambudziko rinonga riripo rawinaro iwewe.
ruda kugadzirisa pauri ndozvinoita kuti usapore. Asi kana usina dambudziko rako iwewe unotopora ipapo handiti sekupora kwandakaita inini izvozvi nditori right sokutaura kwandiri kuita so zvichibudikidza nong'anga yaari kutaura. handiti tinotenda madzibaba Maxwell. Rega timbodzoka kuna madzibaba Petros. Ndiri kunzwa anonzi Ronald Makoni hanzi ndakagadzirirwa but message hanzi ndakagadzirwa but havasi kugona. Pane imwe yandambona pamusoro apa yekuti ko ini ndakabhadhara asi hapana chakabuda. Anonzi Ronald Makoni ari kupi haana kutaura zvake kuti ndiri kubhadhara kuti ndakabhadhara hapana chakabuda. anofana kutaura kwaari. Okay. Ronald hanzi abazotumira kuti please ini ndaneta nekudyirwa mari asi chabuda hapana ndoitawo sei. Ndiani uyu? Ndiye musempeseni anonzi Ronald Makoni. Ari kupi? Anofana kutaura kwaari uye ngaasununguke kufona pafoni panga apa ndichibuda muno nditaure naye. Handiti mukoma Ronald manzwa zvataurwa namadzibaba Petros hanzi kana makabhadhira kwavari pasina chabuda tichingopedza program ino vafonere. Mukafonera zvinezvi havakudayire munozoti aiwa havadayire mafoni. Iye zvinezvi tiri live foni vasiya mumota tati timboita mwinyi tiri muno tichibatsirana nhamo nematambudziko. Zvakanzi naRonald Makoni ndiri kuruwa hanzi ndiri kuruwa havapindura. Kuruwa ari kupi? Angoti ndiri kuruwa chita haana kutaura kuti ndiri kupi. Sezvo mataura kuti anonzi Ronald Makoni kozi inini kuruwa kana ari kutaura zveparuwa vanhu vese vandakatenderera ndichifambira ndinotovaziva nekudzimba dzavo handina wandisingazive iyo zvine zvironda andiri kwarusapi taenda kumunamato handina kwandisingazive kwandakaenda kwese kwandakaenda yange tisina kuzvinyora pasi ndinotoziva ndakaenda kwakati munhu anonzi ningi takamushandira nguva yakati munhu anonzi ningi takamuita zvakati nguva yakati asi kuruwa inini handina kwandakaenda kana kuina vamwe vaprofiti vaakapa mari asi kana akapa mari ini ndichingobuda muno munhu ngaafoni pafoni pangu abva ati regai ndigofona. Plus chinoitika pamacomments apa vamwe vanowanzogadzira mazita atingati handisi kuti ndo zvaitikwa naRonald tingopa example vanogadzira mazita emadunhurirwa ekuuya nawo kuzokomenda nawo handiri muzvona senge ndipapa indogona kubva ndanzi kana kuti tafadzwa chirumutsa ndenda pakomendi ndotanga kukomenda asi ndiri zvangu Robert Tafumani ndapedza zvemavo zvekukomendi uku ndenge ndakunzi chi ndozokufonera chiti madzibaba ndini Robert Tafumani asi pakomendi panapa nekuti ndoda kutuka kana ndoda kutaura zvepamoyo pangu ndenge ndine rimwe zita asi harisiriro zita handisizvo zvandiri kuti ndozvaitikwa naRonald pandirongopa semenzaniso but sekutaura kwaita achiti aiwa regai ndigofona hanzi havasirivo hanzi havasirivo vakandishandira baba. Okay, wow, okay. Tinotenda mukoma Ronald Dodwari tinotenda ndanzwisisa ndinovimba kuti madzibaba vari panapa mataura kuti havasirivo vakakushandira hongu variko vamwe vanotora mari dzevanhu basa rigorega kubuda saizvozvo. Isusu ndosaka tichiti kana tichinge tichishanda nanagodobori tinoziva pavanoshandira tinoziva pane adresi yepamba pavo tinoziva pavanoitira sowe ravo tinoziva zita ravo ravakanyoresa paecocash. Izvi zvinotibatsirawo isusu seSly Media kuti tichengetedzewo zita redu kuitira kuti kana vachizinge vakunzi havachabatika tinonovatsvaga pamba pavaigara tigovatsvaga pasowe ravaigara tobva taziva kuti aiwa zvechokwadi kana munhu asisawanika apa vanenge vaenda. Asi mukaona munhu taakuuya naye kuzoti auye pano paSly Media tinombonge taitawo kavetting process handimazvona kanoita kuti imimi vatendi musaitise musabirwe mari. Mukoma Ronald vari kurowa ndinoimba kuti muchafonana namadzibaba Petros kana muchinge maita chivimbo chekuti vanogona kukubatsirai. Right, pane pandoda kuti ndibve ndapindura pane pamandibatsira ndine urombo kuti ndichataura matimimi kune vanhu vanogona kutumira mafesi ndine vakadzi vanosvika kuma 120 vaizondifonera vachidzoka kufoni kwangu vari kuSouth Africa umwe vari muJoburg umwe vari kuCape Town varume vavo vaitora vanhu vemafacebook vosenda kwandiri kuti ndiye mukadzi wangu akatiza
izvo achigara achirova mukadzi everyday mukadzi ariko kumba vakadzi vaivazotora foni oba phone number mufoni make iye nokuti ndiye anenge atora phone number arambidza mukadzi wake ondifonera kuti aiwa ini ndiri kumba murume uyo ari kutondishungurudza nenyaya yekutsvaga magirlfriends saka ndakutozviziva kuti kune munhu anogona kutumira fesi isiri yake ini ndazviona kuti fesi haisi yako ino ndikabvunza mweya kuti fesi ndiye here mweya ukandodza kuti haisiriyo handitaure kana zvine chekuita nekubatsira ndinongoti okay ndobva ndanyarara because okay nitaura zvakawanda kana ngoti bo ndonyarara zvopera zvakadaro handiti tinotenda izvinezvi regai timboenda pana madzibaba vari nechekunzoko zvanzi naRonald Makoni ndinokumbirawo nhamba dzavo maproducers edu abva akuisira nhamba dzamadzibaba Petros apo Ronald zvakanzi naGiman shamwari udza mbavha idzi dzimire kubira vanhu please handizive kuti dzipi Giman mbavha dzauri kuti ndidziudze kuti dzirege kubira vanhu uyewo zvakare iwewe ndiwe here wakabirwa nembavha idzi kana kuti uri kuti pane vanhu vakabirwa kana uri wakabirwa nembavha idzi ndipe umbowo titese titaure nembavha dzacho kana kuti ndidziudze sekutaura kwauri kuita asi usataure wakamirira vamwe kana kuti dzingori pfungwa dzako chete toda vanhu vakabirwa baba makadi tiripo madzibaba Petros makavanzwa sei kana kuti shoko rakasvika kwamuri sei kuti kune munhu anonzi madzibaba Petros ari kushandira vanhu ndatenda maita zvakanaka ini shoko iri ndinogara kuguruve kuchikwidibe ndakabva kuchikwidibe sina kumboziva kuti kune mubatsiri kuchikwidibe ndekupi kuguruve kuguruve ndine mwana akaroorwa kubhindura ndakabva kuchikwidibe ndichirwara ndiyaunotsvaka ndikabatsirike sei ndasvika kumwana wangu mubvana kubhindura paEvens paplaza paEvens ndakasvika sanhasi ndobva ndativa takuruka takwaza kuruka paya paya ndazokuona mwana tezokurukura mangwana chandamutaura madambudziko handinaro inini hameno zvakasvika mupfungwa dzake ndivati zvamauya pane muprofita ari kumubatsira apa pagoma apa patrojena makasunungeri kuti tiende ndikati makorokotei wai kana wadara mwana watogona pane fambike here inini hasi kunyazokwanisa kufamba chaizvo chaizvo handamutaura dambudziko ndingaa ndinaro kazhinji handiwanzotaura saka zvaita izvozvo ndovati handei ndivataenda parodhi takwira lift ndoburuka pasavha ndivataenda iye ndaanokuziva hana kunitaura kumabatsirwo ese kuti abasa iye akangoti atendei tasvika paya paya izuva rechechi nguva dzechechi dzakwana ndobvanzi vanhu vaende pamunamato ndovataenda handazva ndikataura zvoitwa pabatwa basa veparidza baba vakuparidza vakaparidza anombobata vamwe kusiyana zi baba imi muri apo sumukai ndobva ndasumuka handazva ndikataura ndamira baba ini ndino zvandaudzwa nezuro kudenga pamuri imi pamukamira ipapo mune zvirwere zvakona kuita zvina regai ndikutaurirei ndika zvakanaka munhu wamwari baba mune makumbo anokurwadzai ndikati yemen baba mune musana unokutambudzai ndikati yemen baba mune mudumbu munokurwadzai ndikati yemen baba mutemwa nemusoro wemune maziso ndikati yemen iyo munhu wamwari mapinda pamuviri wangu chaizvo chaizvo ndizvandiri kunzwa izvozvo so kana ndikati ndigare pasi ndinokoniwo kunyazogara pasi kufamba kwamwari ndinazofamba ndanunguva tamboonana here ndikutokuona ipapo ndikutokuziva iwe ipapo manyepero here ndikati hapachana nyepero munotenda here kuti munopona ndikati sokutaura kwamaita ndauyasvika panapa hana yangu yandipupurira kuti pandasvika panapa dambudzo rangu riri kupera shuwa hana yangu yakandisaura ndichasvika ipapo kuti panapa ndasvika dambudzo rangu riri kupera munoshuwa here baba dambudzo inepera vakabvunza vamwe vese zvotaura baba yandizve dambudzo rinepera here zvanshuwa dambudzo rinepera nokuti vakuzikana ndizvamavatsanangurira ndakamira ipapo zvikanzi vanhingi tikanganasirao vachironda indamota mutora muteuro vakamira so ndakamira handaita nguva ndakamira ndovhana ndotora muteuro ndokuya nawo paya zvanzi vapei makapu matatu emunamato makapu matatu nehafu ndakapura kapai kutanga yechipiri yechitatu nehafu iyei nguva muri kunzwa sei ini ndakamira ipapo ndakanzosongokunyevenuka pani musana wangu ndakada zokurwa musana vandadonha nawo saka ndakitaza kunyazofamba chaizvo chaizvo ndikandouza kunyevenuka kuti simba rangu dauzogara pakare zvanhu zvakanaka munokwanisa kumhanya here kuenda kuroad uko ndokudzoka ndikati handiomhanya
kazi mhanya takamisa 3.5 tobva taenda kuroad ndokudzoka ndichisvika pandasvika patakamira pa ndakamira so ndoziva kuti ini ndasimba ndokubvunzwa ndikati ndobvunza miri wangu wafiti munoshuwa here ndikati tobva ndakujoga so zvana singaiti vanhu vakaseka baba shuwa here ndikati kana mukanditi mhanya ivi ndo mhanya zvanzi mhanyai ndobva ndamhanya firi kudzokera kuya ndokudzoka ndikati munhu wamwari ini miri wangu wafiti nemaminetsi kwete kuti nditaure zvokuti ndakambotora nguva pane zvinhu zvakamboitika munoshuwa here baba ndikati yemene munhu wamwari ndazva kusununguka but ipapo ndandine matambudziko avakataura yemudumbu iwayo indani ndikabuda kunze ndaruva ropa rega adzimai mwanda vakanditenda kuchipatara ndibva ndaramba nezvandainzwa ndikaenda kuchipatara ndikona kuzogokanganisika saka ndaipapo tobva rapuwa munamato wokundozvikisa kumba mozoya mushure me 2 days ndobva ndaenda nemwana kumba munamato wangu kuseenza munamato wangu adapirwa uyo so zvamirira futuro pane ndachaere inovada kubva zvapera hope dzandairota bva dzakamuka ndakurota hope chadzo dzoupenyu manje ndakaziva kuti baba munamata mandipa mwari vandisunungura tinotenda imimi mukati meupenyu hwenyu mutori mupostori here kana kuti makanga matozongoendawo kuti rega ndinoshandirwa ndakaenda inini ndichida kunoona mwana achida kutsvaga kuti ndinganebatsirwa ndimupostori okay tinotenda ndiri mutungamiri wechechi but izvo zvindikugutsikana nebasa rakabatwa nemunhu wamwari ini ndakanamata 67 swa 3 June ndichitanga kutendeuka 1967 3 June mchitanga kutendeuka kubva ipapa ndabva ndambomira kunamata asi handasangana nemuprofita kana nemunhu wamwari akandiita sezvandikaitwa nababa uye ndiri mutungamiri wechechi ndada kutobvunza kuti chechi yamunotungamirira inzi kubata kwesimba revapostori kubata kwesimba revapostori iri kuguruve ikoko aiwa tinotenda kana tichinzwa vakuru vechechi vachitoti hanzi nganga izvirape chokwadi handitika ete zvega tidzoke kuna madzibaba Petros tinzwe kuti zvakamira sei giman panapa ngatitewo zvinhu zvisiriasi tibatsire vanhu hanzi kana ari muprofita ngaandiudze kuti ndiri kupi zvezvizvi isenjira vanhu vane maissues kuti vaite vauye panapa ndo mukana wacho madzibaba vatodhiraivha kubva kupindura kuti tiuye kuzogadzirisa matambudziko hanzi Gracious Makuta presenter varume vane nhema ava zvaJohani zvinoda anozviziva saka ungatotadze kuvabvunza ava havana chaJohani chavanoziva ava unfortunately hapana live nditaure navo tovaudza kuti ngavapfeke havo magavhu nengundu votora makwati kuvanhu vari kukupindura Gracious but handizive kuti kana uchiti hapana live isu titori live ndiri kuverenga zvawanyora izvezvi uri kuda live yakaita sei mubvunzo wainawo ndewekuti chii ndikubvunzire tiri palive ipapapa madzibaba hanzi hapana zvekwaJohani zvamunoziva pane here pazvakanyorwa kana Gracious zvokuti izvi ndo zvinozikana zvekwaJohani koita zvaRobert tonozviverenga pamusoro iye ane makore mangani Gracious hanzi une makore mangani namadzibaba panapa tinzwe kuti pamwe zvekwaJohani makore ainawo ekuberekwa naamai vake wozogona kutaura nemwana mudiki plus chinja ndoda kukupindura imi vanhu vese vakateerera vari kundiona nyaya haisi yekuti waenda kuchikoro nyaya ndeyepfungwa 5 nehuno because nyange munhu wakageza ukapfeka hembe dzako dzakanaka ukapfeka sutu watanga kufamba murodhi wakabvisa hunhu handitika hausisiri chino vanhu vakadai saa vanogona kungotuka chero vakuru chero vanotuka watevha ritori basa ravo rekutuka iri saka handisiri hwani ndinotukwa nevanhu ava saka zvina zvazvinondibvisa regai nditaure ndichiti uyo ari kutaura zvaJohani uyu ngaandipindure makore ake aainawo plus haisi juti rangu hazvizvo zvandafambira zvaavo vari kuti ndiudzei kwandiri iwezvo kutoprofita kwacho kwaarika andondipa 500 because inini kuti ndione munhu nditaure zviri kurefu iye ari kuona here pandiri izvezvi kuona zvinhu zvakavanzika zviri mumunhu zvinodhura iye kana achizvigona ngaite wazvinzwa here Giman hanzi kuti ndiri kuprofite kana uchiti uda kuziva kwandiri kuita tumira 500
Ngaatumire izvezvi ndimudze pari. Ndomupa phone number dzangu kana achida ndema details ndomupa. Ndobva ndamuudza kwaari izvezvi ndiri panapa live. Handitika. Zvakanzi naDuncan Machisi mukoma Sly munotoziva munoshanda nevanhu vanoromba, vanoroyiwa, vacho vanenge vakatosungwa upenyu, hapana chavanenge vanacho, kureva kuti vachangofa vakadaro. Vanhu vari kuroyiwa kunze uku mari yamunodaidzira haitokwanisi. Tinotenda abva tioverengai meseji yangu tava taiverenga Duncan. Zvakanzi naGabi mubvunze makore muranda waMwari muprofite life yake. Inge price yekuprofita mainzwaka. And MadziBaba vati mari vanoida kuti mweyanzi is not cheap. $500 kana iyo gima nekada kuti baba ndakagara murenje 16 years ndaiva ndega anditika saka zvekuti ndiudzwe nhasi nemunhu ndanziramba mari kuti uende kudenga iwewe tanga waenda anditika. MadziBaba tinokutendai. Mashoko enyu ekupedzisira tinoziva kuti nyaya dzevatendi dzine matambudziko azhinji tinogona kupinda zuva rese titori pano. Hani manzwa mwa kutoti tiprofitei mari ndo yazombomisa basa chete. Mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe nevatendi vanobvuma kuti inini ndikaenda kuna MadziBaba ndinokwanisa kubatsirika, nevamwe vachiri kuita doubt yekuti MadziBaba ava vanobatsira here. Ini ndinoda kutenda Mwari ndio chinhu chekutanga. Chechipiri ndiri kuti hama dzangu ungave munhu ane mari ungave usina uyai. Chandaramba ndechekuti munhu utaure kuti rambai mari imimi. Ndakati munhu wese ane dambudziko neasina ndinotambira munhu wese. Ane dambudziko ane mari neasina ndinokudai zvakafanana. Chakaipa ndechekuti mukunge wakagara mukati mevanhu wotanga kuudza vanhu kuti aiwa mari yakaipa yakarambwa naJohani. Ini ndinonzi MadziBaba Petros. Ndichinamata musangano rababa Johani. Handisiri ni Johani wacho. Ndinonzi Petros. Zita rangu harisiri mazita emadunhurirwa. Rinotowanikwa pachitupa changu inini rekuti Petros. Saka ndinoda ngozisa vanhu vaMwari kuti tese tine ukama, tisatukane, tibatane, tive nemweya waMwari, tive vana vemunhu mumwe chete. Ndinotenda. Anditika. Mazvinzwira MadziBaba Petros tavaunza nhasi kuno kustudio reraya MadziBaba. Vatendi vaita kugunun'una, vatendi vaita kusagutsikana. Uyai timbotaura mupinduro wemibvunzo iyi nekuti nyaya inorwadza ndeyekuti vanhu vako Robert vakutivhara mari. Vanhu vako Robert havachada kudaira foni dzedu mushure mekunge vaita se vatora mari dzedu. Ndikati aiwa kana vari vanhu vangu regai ndivaunze kuno kuSly Media. Vauya MadziBaba Petros vapindura mubvunzo. Tinoziva kuti pane mumwe mubvunzo yatinogona kunge takakanganwa yatisina kupindura. MadziBaba Petros varipo, nhamba dzavo dziripo. Chinangwa chedu isu seSly Media ndechekuti muve munobatsirikana. Chinangwa cheSly Media ndechekuti munhu wese ane matambudziko mukati mekurarama kweupenyu hwake ave anokwanisa kuwanawo rubatsiro. Tinokunzirai vese vamunofungidzira kuti ava vanogona kundibatsira. Tinongoshandisa zita iro ramuri kutaura rekuti ana godobori. Saka ana godobori ticharamba tichikupai, tine chivimbo chekutiwo mubatsirikane. Imimi ndichakubvisai mhepo yekuti ana godobori because vatendi venyu ndavangataura izvo. Ndiringotaura zvavangataura. Imimi ndimitori mapfekwa nedhimoni yespirit yehama muri. Saka nditanga kukasta imimi wacho. Manzwa zvavakutaura. Ava naMadziBaba Petros. Ndinoimba kuti tese tinobatsirikana. KuSly Media tinoti building bridges. Thank you for joining us today. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849.
or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building